Tiri kufambira mberi nezvidzidzo zvedu Bible Pfupiso. Nhasi pa chitsauko 15 chebhuku raZvirevo. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Nhasi pane nyaya. Kwanzi naSolomoni pana. Mindiro nyoro inodzora kutsamwa. Asi shoko norwadza moyo rinomutsa hasha. Hapasi kunzi kupindura zvinyoronyoro. Minduro nyoro. Pana mwana unopindura zvinyoronyoro but isiri minduro nyoro. Vachitaura mbichana but zvichipinda pamoyo. Shoko riri kuti kupindura zvinyoronyoro haisiyo minduro nyoro, asi minduro nyoro kapinduriro. Mwana uchinzi ndotozwa kwada kuenda. Waziva sei kuti mwana anoda kuti kudini? Minduro ndo dambudziko. Mwana wagoni kupindura. Wagoni taura chokwadi. Nini ndine cash choko. Asi ane chikwereti kwa jeti, ane chikwereti chemvura nemagetsi. Pakutaura ndo panoda cash. Pindurawo zvakanaka. Ndapada ipapa. Kwanzi meso aJehovha ari pose pose achicherekedza vakaipa nevakanaka. Kureva kuti Mwari anotiona. Chibayiro ivhesi ya8. Chibayiro chevakaipa chinonyangadza Jehovha. Ishu yechibayiro iri paishu yemunyengetero. Asi munyengetero wakarurama unomufadza. Kureva kuti Mwari haafariri zvipo. Mwari hafari kungonamatwa, batiwo vanhu vachiita zvakaipa. Kana tonamata ngatireure zvakaipa zvacho kuti Mwari watiregerere. Moyo wakafara ivhesi ya 13 unofadza meso, asi moyo unoputswa mweya unoputswa nemoyo une shungu. Kuva neshungu ndokuri kutaurwa panapa. Zviri nani kuti munhu ave nezvishoma achitya Jehovha. Halo, pakuti ave nepfuma yakawanda achinyunyuta. Maiona kai kutya Jehovha pane kuwane ameno ane pfuma yakawanda kuti vavete here mudzimba. Pana vanhu vakawanda vasingavati. Unovata sei? Iwe wakawana pfuma neukopokopo. Unovata sei ko pasi pemubhedha pachifemereka zvinhu? Uchingorota pachifemeka zvinhu pasi pemubhedha. Unovata sei? Varombo zvavanenge vavete mupurasitiki but vachifara. Iwe hauvati ba. Zviri nani kuti munhu ave nezvishoma. Verse 17. Zviri nani kuti munhu ave nezvokudya zvemiriwo. Rudo ruripo pakuti ave nenzombe yakakodzwa pane mbengo. Apa pane nyaya. Firiji inenge ichishinyira nenyama dzese type dzese. Chikene, chinyefishi, zvese but hazvina anodla nokuti une mbengo mumba. But munhu anachidla dere rake vachiseka richirera but vakafara. Why? Because pane rudo. Ngatinamatirei nyaya yevanhu vaMwari. Munhu une hasha unomutsa kukakavara, asi nomwe murefu unonyaradza gakava. Maiona kai? Hasha dzakambotaurwa. Mwanakomana wakachenjera unofadza baba vake, asi benzi rinoshoora mai. Maiona kai? Takamboitaurirwa kubva uku kwatakabva. Hati manyei tisvike pakunopedza 29 and verse 30. Jehovha uri kure nevakaipa. Asi unonzwa munyengetero wakarurama. Haleluya. Mwari anonzwa munyengetero wako. Handizivi zvaunosangana nazvo, handizivi zvawakabonamatira, but hold on to Jesus. Mwari anonzwa munyengetero yedu. Patinonamata Mwari anonzwa. Meso anobwinya, anofadza moyo. Mashoko akanaka anobva kune umwe, anokodza mapfupa. Kutya Jehovha kunodzidzisa vuchenjeri, uye kuzvininipisa kunotangira kukudzwa. Mwari rugare atibatsire, Mwari rugare atite zvakanaka. Ndoda kumbonamatira zvinhu zvakati wande. Chekutanga ndoda kunamatira kapinduriro, communication mukati medzimba. Vanhu vakawanda vaputsa misha nekuda kwecommunication. Chechipiri ndoda kunamatira mweya wokugarisana zvakanaka. Vanhu vasarwe mukati medzimba. Timbodya zvatakashandira vanhu vaMwari. Unoti firiji yakazara nezvikafu but munhu haana appetite nekuda kwokushushwa. Mwari ngaatibatsire tigonamatirawo zvakare kuti Mwari apindure munamato yedu. Nemunamato here wausina kupindurwa, wauti Mwari ndipindirewo gwendo guno, ndiwe munhu anozofarawo panguva shomanini yamakatipa panyika. Tirege kuidya tichitambudzika but tive nemufaro. Namataneni apo tichitsinzina. Ishe tomutendai mangwanani ano. Tibvisei muhasha nekupindurana kwakaipa. Tigarisane zvakanaka. Baba namai ava vabve mutsika yekurwa. Tigonamatira Baba kuti munzwewo munamato edu nekuupindura sekuimbisa kwenyu. Muzita raJesu tanamata. Amen. Kana muda kundibata +263 772
204 766. Mwari akomborerei, tosangana pachitsauko chinotevera.